Manga muine chikumbiro kuna Minister of Transport and Communications. Chingave chikumbiro cheichi? Okay, kuna minister acho chinogona kuzongopfurawo neko. Tachiri tuenda kumukuru chaiko kuti isuwo sewaridzi wemakombi patimire pakaoma. Tatikumbirawo kuti nesuwo tingorangarirwawo. Kana vakatibvumidzawo zvavo tikwanise kutakura online. Mama atenderwa zvenyasi kwai mujoine Zupco. Kunewo isusu tine mabhazi manyowani anga akangopinda tumajiero tuma petrobus chine makaravhani anga chiri asati anyanyosheka zvekuti angaende kuZupco. Saka tachingoti dai isusu tine mabhazi akanaka tumakombi twangonakanaka tatenderwa tatakura online zvirungoitawo mamabusinesses. Kana muchiti kutakura online mungaedze kujekesera ruzhinji here kuti mune muchirevei? Rungotaura kuti ezvinozvi kana vakatibvumidza makombi edu anenge akunyatsomira malaini. Pandizvo magara manga muchizviita henyu. Pane here imwe zvamuri kuedza kureva kana muchiti online maamuchiti kudii? Because chaitika pane hapo wamwe wedu wanga wasingateerere waingotakurira pese pese wasingamire malaini. But iko zvino zvitakuti kana tikapiwawo mvumo tikabvumidzwa sewaridzi wemakombi teta kuti vanhu vateedzere mutemo toita online makombi omira online. Manje, will you be able kuchengetedza mutemo ye social distancing, sanitizing, mask and everything else? Pana business randakambonzwa re-online raarichiita zve-sanitizing ne-social distance. Saka turungoti nesuwo tichingoitawo izvo zviringoita vamwe online. Well, ndinovimba kuti vakuru vanzwa. Hatichamboite unhubu hwataiita kare ezvinozvi vanhu vatetitakura vanenge vari online. Makombi edu ari online. Saka turungoti zvinhu zvese takungoita online. Hatichaite zvekungoti uyu atakura uyu atakura uyu atakura.